Makadii zvenyu vanangu, ndinotenda chaizvo nechirongwa chenyu ichi. Chinondiitira zvakanaka nguva nenguva. Ndaitawo dambudziko randati ndega pamwe ndingabatsirike zvikurusa ndikakunyorerai. Nababa takaroorana 1987. Taigara pana vatezvara vangu kuMondoro. Tikaita mwana wedu musikana wekutanga. Handina kumbogarisa. 1989 ndakange ndatoita pamwe pamuviri pema-twins vasikana zvakare. Baba vaishandira kambani hurusa yaigadzira simende. Takazowanirwa nyasha 1995. Baba vakakwidziridzwa pabasa pavaishandira. Vaitwa Foreman kuHarare. Vakatanga kuhora mari yakawanda chaizvo. Upenyu hwedu hukatoshanduka. Asi hazvina kumboita mwedzi yakawanda. Baba vakatanga kushushira. Ndairohwa chaizvo. Vasingadzoke kumba kwemazuva. Vakatozopedzera vaisauya kana nekai. Ndakambotirira kusvikira 1999. Havana kuzombotsika pamusha zvamuchose. Ndakatambura nevana munongonzwa imi. Ndakazikanwa munharaunda nekurikicha, kukumbira, kukumurirwa nhumbi. Dzimwe dzenguva zuva raidoka pasina chatawana, tichirarira nzara. Handikanganwe 1999, mumwe mwana wangu mutwin akashaya. Ndashaya mari yekuti arapwe maronda epahuro. Yanga iri nguva yakaoma hama dzangu. Ndakazodzokera kumusha kwedu. Apa kanga kwave kadongo, asi ndotenda Mwari kuti ndakakwanisa kukudza vana vangu kusvika vakura. Handina mwana rombe. Musikana mukuru akabira mhiri kwemakungwa ave nesi. Uyuwo mutwin mudiki akaroorwa zvakanaka ende mukwasha wangu anondichengeta chaizvo. Handina chandinoshaya. Gore rapera vana vakazopedza kundivakira imba muno muHarare murugare. Dambudziko raitika nderekuti ndakazosangana natete, hanzvadzi diki yemurume wangu mubhazi raienda kuSouth Africa. Tataura, vakazonditi baba netsai vakazodzoka kumusha gore rakapera, paseri kubva paye pavakaenda kuHarare 1999. Hanzi vari kurwarisa zvekuti ingori hameno. Ndakazonovaona kumusha pandakadzoka ende huyeso ndakatya nezvandakaona. Baba netsai vakanzi vaita prostate cancer, apa havana kana chekubata. Vakandikumbira ruregerero ende zvechokwadi ndakaona kuti Satani ndiye airwisa imba yangu. Ndakaona zvaisaita kuti ndivasiye kumusha vasina anoriritira, saka ndakavatora. Ndakugara navo muno murugare, vachiwana rubetsero pachipatara. Zviri kuita zvichiita nani, tinotenda Mwari. Ndazofonera vana kuti ndivataurire kuti baba vakuno havasi kana kutomboda kuzvinzwa. Mukuru akatondichaira foni akati baba ngavabve pamba patakakuvakirai. Ndakambozama kutaura navo asi havachatotumira mari yavaisimbotumira kana grocery. Apa mari iyi ndo yandanga ndakumboshandisa kubatsira nezvinodiwa nababa zvekuchipatara. Vandifuratira. Vakati kusvika kababa ako kaenda kurevera baba vavo. Ndakambozama kuti hama dzigare navo pasi asi havasi kutomboda kuzvinzwa. Ndoitawo sei kuti vana vagamuchire kuti baba vavo ndibaba, kuti baba ndo hama yavo, ini handitorina ukama navo. Iyo iho topic yetu yanamhlanje.